Simplex me. You're Mr. Money. Nobody tell honey. The couple folks in the UT. In this pagodi. How can do it? I couldn't do it. Time push. But the way we are continuing. Sha ndivakatanga kuti hanzi yeye hansana mbupa munhu hage haagaya sha aichoko ade rich king tumabebutu tunonyepa manje su tumasasitota takutuziva manje hazvizikane sha kanogona kachitaura chokwadi bandazongo kati tsinzi naone mumajiki ndobva ndakati muriromo akaita kuvhundukira kawangu saka mamuchikapa roga kaking kogaya kawangu kanenge akiswa namoyozvo paririmi rechitangu richasvika kudumbu sha ipapo ndopa ndakakumakira wangu yoga unozonyanya kakuzvifonera kwacho yeshe angatadza neko kuzvifonera foni yacheri yake wakufarisa manje nairasta ndikutaura neemereni musangohakira manimi mapedzere zvenyu zvekudana wana wadiki ayo mfaneyo ndotikakure neshoko kwezvozvo unyenga wana wadiki zvapindira papi kwepapa zvekushayazvo wanzwa kana kurambwa nemabhebhe ezera rako wakudana nevana vadiki iyo semusha kuenda motaura nezvekarodzi kako here hodzi chii chacho ndozvega kazvaunogona iyo sheyo harisi rodzi here ayo sheyo kabhebhi kako kakaonda kuti ange munhu ari kufamba nesaidhi so asha kamubhebhi kako kamuslender by covid cheko handiti mangwana wechikoro ndodaenda nomuramba kamufara handiti zvamuri kuda boys nasikadi kupindura mukafaiti kenyuka but yose munongozvimbawo nezvinhu zvisina basa iwo saka uda kutoenda kuramba bhebhi nekuda kwekanyaya kaka wangu kura wewewo boys haisi pressure boys handi ndo zvamuri kuda ndodaenda nokaramba paassembly kamufari munhu ona zvaukukonzeresa manje siyana naye semu mfana anopenga manu ndotype yeye munhu zvapera mani chiko iwo koye munhu ngatimbosvika ka kumashops gaya kasi vanhu vari kubva kuholiday ngatimboenda timboonana kuti ndiani nani ndanga ndamasuwa mastreets aya wangu kana zviyamfana semu ndione juti rekubika nhasi anti usare uchibika sadza nemachangs isu tiri kudzoka sha komunhu komachangs acho kumakandireko pasi iwe mfaneyo takura kayoyo saka yoroti ndimatakure nini manje usangobvunza zvinhu zvingorovhiazika wangu iwe mfaneyo takura machangs ayo maniyo uri kutopedza nguva mani iwoshe asi ndomadya ndegere machangs acho honaka wangu ndindatenga futi machangs aya ndomatakura futi here wangu ona kuti mufana wangu wakura nesaidi here iwoshe iwose atonge ndiwegonotenga machangs padeni iwewo mufana wemazano makusaiza manje ndatambisa mari yangu chikutengera chikafu manje makuchishainira manje dai mari yoyo ndatotengera memarunga airtime zvazvitori nani munhu kana wakudaro waukanganisa manje unotengerana neni chikafu here padeni iwewo iyosheyo ndodyirana newe sadza here nini taura mapfana imi ibvai apa mani imi kutiitira noizi takurati machangs tonyu mubve pano izvezvi so iyosheyo inda kutobaya padheni saka hero remachangs dakurona raakumba ndikuzviziva wangu wambotora chiita vhidhiyo neit vaona kuti quality yacho yakadhakwa then vohaya tumacameraman tumastreets vaona kuti chavanongogona chete kakuru wazoom in and zoom out but ukuzviziva here kuti une production team inonzi Starlight Creative Multimedia iyo unoziva zvinoitwa neteam here rinorova maphotographs rinorova mavideo shoots rinobatikira mawedding events rinobatikira mafuneral events iyo rinobatikira mabirthday parties iyo team here yakona church service yenyuka munofunga kuti ndivo vakagadzira kamera but akuona chinongondwadza chinhu chidiki so iyo team here rinorova masini manyama but rinobhadharisa kamari kashoma shoma ukuona chika sawira wangu team rinokwanisa kuribata pawhatsapp panhamba dziri pazasap kana kuti ave kufonera vanonoki kudaira but zvamai manje unokwanisa futi kusubscribe pachannel yavo yakanzi Starlight Creative Multimedia yoselas kwewe chenji yangu iri kupiko faya asi ndatanzi kukupa here mari yenyu ngaiuya mari yangu ndiri kutoida iko kamudiro kacho kaunoita mari wangu ka mawani mari vanoida rafu rasta zvoti kana parufu rwangu ka vakafetera kutondisecha kana homwe dzangu chete Silas, sika unongoda toigwa nemari muhomwe rewe.
Oh, zvandiri kubva unotaura. King imi mamutambike nemi mimi. But nayo Silas, kwewo mari unochidiwe wafa. Sha, hazvizikane sha. Pamwe ndoida kubraiba ngirozi kadzindipinze kudenga nepaghetto. Silas, zvimwe zvinhu tanga wafunga mhani usati wadhomoka. Zvamboitika kupi kwezvozvo? Boys, kudhomoka kupi kwamnongotaurawo imimi. Makutondisaiza ka makutondononge mfana kutso kanongosasa kwasina uswera. Ya, ndokwauri kuenda ikoko. Vanifungisa sha. Uri kuona time dzedza ndakusiya pashopu dziye. Ndazosangana kana kutso mudzira. Ne2 minutes idzodzo anga kutodhomoka kudhara. Saka mfana chatova chirwere checho. Saka manje anga kuti chii manje? Handiseka bhutsu pawakapinda mubhawa wakabva una blafidza wachinwa doro waiziva. Ndokubva wasvika wachimusimudza nebhuruga wachitanza ndidi mwana wechikoro anonwa doro. Saka Fidza akabva aita sei? Saka akangowachiswa akamira. Wangu. Blafidza semunhu anga akadhakwa akabva ajambira seka bhutsu huru waiziva. Seka bhutsu wakabva atadza kufema. Then vakazonunurwa nevanhu ndovakatozobata hondo yacho waiziva. Saka ma1. Hanzi Blafidza wanga wakufamba uchiudza vanhu kuti hanzi dai musina kundibata ka ndaida kurisvina zvidumbu iroro. But ivo se vanozozvinyanya sha. Vanenge vada kutozviona kunge ndiwo headmaster nemubhawa mezera mana. Idzungu kani. Manje vakaramba vakadaro vanofira mumaoko evanhu. Boys, munofunga kuti vachazozvidzokorodzera. Vatodzidza ibaba so. Kuti kudaro? But tichaona mangwana. Boys, mangwana ndo ma1 manje. Kweri timu rakasikireko kuvhura zvikoro zvacho. Nezimudhara riya ma1. Senge apa rane holiday yese risina karamborwa munhu ka. Anenge atori ma1 chaiwo. Iwewe manje semu wakachema kokuzoti Silas. But mudhara anongonditsomerawo mahara wewe. Maya, hapana panopfungaira chihutsi pasina chigutswa. Mudhara wewe ndiyakatokuonera chikadhi chako manje. Mundu, ichocho ndo chokwadi manje. Dhara rinenge riri kunyumwa kuti ndiye ari kudya mwana waro chete. Boys, mungotsvagiridzawo nyaya pasina imi. Anenge audzwa nani? Because pafashe kati ngorifona gamu chete vanhu anozviziva. Kukwaari zvizvi zvasvika sei? Problem yako iyoyo ndiye kuti unovenga chokwadi iwe. Saka iwe uri kuti gamu iyoyo anamboudza shamwari yake. Boys, saka pari tricky ka. Ma1. Saka imi boys mukuti kabhutsa anozviziva here nini? King, amboti kabhutsa anozviziva ndiani? Silas, tati pamwe anogona chinyumwa chete. Hamuna kana nyaya boys, muda kungonivhundudza kanditadze kuona bei wangu kamangwana wechikoro. Bho futi wangu. Shiri inozongofa waiziva. Sha, ino haisi shiri sha, ino imoyo sha, idewa sha. Bho, tinenge tiripo. Iwewe ka. Boys. Mukona chika boys. Ini ganibhombaya kwa blast kuti damboenda nokumbira aini. Kugayaka kuti mangwana wechikoro. Kwewe mundu. Hauna wacha mainform ako si uchizoti mangwana wechikoro. Apa achiri netsvina last term chaiyo. Mundu itawo maserious. Usati wawacha mainform ako. Boys, ini mangwana ndisi kuenda kuchikoro. Kuchifuti asi ukurwara here. Anorwara chiko muna kubva nojasadza nemachangs. Silas ka. Pamwe pacho chingonyararawo mani iwe. Kuchiko blast chingotauraika. Boys, ndakabhaisa zvekutodaro ka. Zvotodai mutori vamwe kamaregedza kutoenda zvenyu kuchikoro. Kana kutadzaenda chikoro. Wangu taura nyaya yako sha, utituma small kids tinorwa negokora atingambotitazi kuenda kuchikoro. Mundu chingotaura kani nyaya yacho. Iwe kutsva kwendebvu varume vanodzimurana mani. Iwe mfana iwe. Ukakusi kutsva kwendebvu kauko. Uku kutsva kwemurume uku. Kana wakudaro manje ka wakutondiitisa curious manje. Taura nyaya kutinzwe. Handiti kuzohera kuti kutsa akandidhisa pasembli musi wewe kuvhara vanhu vakandiseka. Handi iye anokrashira gamu. Saka manje ini ndaida murwadzisa manje. Gamu? Saka ukaita sei mundu? Sha, ndaingoda ngomurwadzisa chete. Pandakabaya foni yangu handida kuziva ndasendera mapiki munhu asiriye sha. Mundu, mapikisani. Ako makatora na gamu uri kuseri kweadmin. Iwe shayo, saka kwamasenderani. Sha, kuna Mr. Kabutsu. Ukuona ka Semu, uri kuona ka ndakambokuudzayo mchina anorwadziwa neni. Ona senda mapikisa ayo kuna Kabutsu. Anoti Kabutsu ndidzipe reni, anoti ndidzipe reni. Silas, aya ndo anonzi ma1 manje. Unomaziva here anonzi ma1. Aya ndo ma1 manje. Mwari baba wakumusoro kudenga. Mukumuona kachita asi anitengesa. Saka Kabutsu pakaona mapikisi acho akati chii?
mapics acho asati amaona haasati ablutika. Silas, utopedza nguva uchidawedza zvininipisa apa. Unofunga kuti Mwari mwana mudiki ro unonyengedza neice cream. Dongotori mumwe ka watofonera gama atodhilita mapictures acho ekabhutsu asati amaona. Ya, rikandimufonere. Simplex music. Yo, Mr. Money, nova ita mawani, zikapu folks in the UT, in this pagodi.